Nyika yose iri kuungudza, iri kuchema pamusoro aiwa pekungotsva kuri kuitwa mabuildings. Panapa tinoona kuti mabuildings aiwa anozikanwa kuti aiwa ari pahasha kana kuti mamarkets anozikanwa kuti ndo panorohwa madeals kana matradings, especially eforeign currency. Aiwa vakomana kuri kuonekwa chimoto, mabuildings ari kungotsva. But chinjiri surprising ndechekuti mafire brigades haasi kuuya. Mafire brigades kana akauya anouya asina mafire engine oro anouya asina mvura. Sandapinda mashoko anomudanyigwa nokuona pana kwezim ai kuti subscribe or like or turn on the bell icon. Unoposta these pictures amuri kuona a building muguta reKadoma, wanyora vachiti Kadoma. Another market, ZANU-PF accuses of sabotaging the Zim currency has been burned down on Sunday morning. Barely 2 days after the country's largest market, Bari, was petrol bombed amid instructions by Mnangagwa to defend his Zim currency, which ZANU-PF names him after as Mr. Strong Zig. The type of burning down appears similar to that was done during President Mnangagwa's Gugura Wound operation of the 80s, and the manner in which his political rival for power, Gen Solomon Mujuru, perished in 2011. Thomas vanomuda togona vakomana veZim ai. Vanamba vakomana veZim ai vari kutaura vachi blame the government. Panapa we don't know which side is true, kana kuti ma allegations ari kuiswa pa the regime paZANU-PF ndechokwadi here kana kuti aningori moto iri ngobaka nekuda kwereluctance iri kuita mashop owners kana kuti ma-environment yavari kushandira haizi conducive. Panapa vakomana tipinda vakomana yairi kuenda vakomana veZim ai vari kuitaura mashoko ekuti aiwa kutsva kuri kuita mabuildings aya zviri kungoitika coincidentally kuti tichiona matsvairo ari kuita all these hotspots anozikanwa nevanhu kuti aiwa ndo panoitwa mabusiness operations. Vari kuva vachisuspecta kuti aiwa mathreats akabva kuna vakomana veZANU-PF vachiti aiwa ndo kuri kudzikisiwa value kana kudivalwa value yeour own currency Zig. Ndo kwavari kuva vachisuspecta vachiti aiwa saka iyi itongori inside job, itoonekwa kuti vakomana veZANU-PF ndo vari kuva vachisaboteja vanhu. Vana pavari kuva vachifananidza matsvairo ari kuita mabuildings aya semaperishiro akaita General Solomon Mujuru vachiti matsvairo aya anoratidza kuti aiwa angofanana zvekare nemabombero akaitwa Mbare, kupiswa kwakaitwa nepetrol, vachiti aiwa panapa this issue must be addressed. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Bhira comment section medu, subscribe or like and turn on the bell.